Opposition Gift Ostallos Ziba ari kufara pamusoro aiwa pevanhu 5 avo vakaburitsiwa muusungwa muzara nezuro avo vakabatiwa parali yakaitwa muna February muna 2024 apa kuonekwa kuti aiwa vakabatiwa nekuda kwevanhu vaive violent vakanga vatumwa nethe regime the ruling party ZANU-PF. Sanapinda mashoko abudatoka naOstallos Ziba notibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tipinda paendo paka anyora chiti 5 of our Gutu members were wrongly convicted by the Gutu magistrate have been freed. The Masvingo High Court ruled in their favor, agreeing with our defense lawyer, Honorable Advocate Mureri, that the court erred in convicting them without corroborating evidence. The magistrate court should not be used as a court of settling political scores on behalf of ZANU-PF political allies. We salute the swift efforts of the legal team and the solidarity of the leadership collective in Masvingo. The fight is on. Tuona Ostallos Ziba ari kufara chiti aiwa Masvingo yazotimirirawo muzara nhasi, Masvingo yazotinzwawo nokuda kwokuti aiwa vanhu vakanga vakaiswa musungwa zviri very very wrong, vanga vakabata mafacts asiriwo, vakanga vavarula without evidence. Sachibotudzai mafungiro enyu notikuona kuti aiwa vana Ostallos Ziba vanova Chamisa aids vari kufara vachiti aiwa we are happy with the release of these guys. Chibotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa ndopande kuti tipinda mucomment section medu tudzi mafungiro enyu, sangana kusubscribe kulike chotina on the bell icon.